gore rino akudyiwe rinopisa. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates nyaya dzese dzinenge dzichiitika muZimbabwe ndinoya ndakakubatirai pachannel yenyu panapa. Nhasi regedzai nditange neprofesi yandiri kuona iri kubudiswa nemuprofita uyo anowanzoprofita zvinhu zverufu zvichiitika, ende unoziva kuti pese pano nhonga tsono kashoma kujambira kuitika ndozita kana kuti mbiri yanozivikanwa nayo. Panapa ari kutaura kuti a terrible season of weeping and condolences gripping Zimbabwe. I'm seeing a sickness sending the country into panic mode. Kureva kuti zvoni iko zvine zvikunogona kuitika chimwe chirwere chichanetsa panyika yeZimbabwe chiri kunzi chichasa nyika mupanic mode. I'm not sure kuti itape chirwere chakaita sei, zvinhu zviri muprofesi. Saka zvakungogara makaita sei makachenjerera, because imwe nyaya iri kuitika kune China kukunzi kwakadiscover chimwe chirwere chakada kuita ngeCovid but chiri 10 times stronger than Covid. Saka ndo zvimwe zvinhu zvokuti zvekuchenjerera zviri kuitika ipapo. But anyway, ndisingapedze nguva regedzai tipinde munyaya muma-updates ariko iko zvinezvi ari kutaurwa nezvawo. ZANU-PF iri kubuda iri kutaura kuti zvoni vakunzi vakaita 8,000 projects iyo Second Republic kubva pavakaita take over kubva kuna vaMugabe. I know kuti vanhu vakawanda vane zvekutaura pamusoro penyaya iyoyi, but inini ndangoona vakataura kuti Second Republic completes 8,000 projects nationwide since 2017. The Second Republic led by President Emmerson Mnangagwa has completed over 8,000 since 2017, transforming infrastructure, healthcare and public services across Zimbabwe. Key projects include new hospitals, irrigation schemes and the expansion of the net farm warehouse, improving access to essential medicine. The government remains committed to national development, devolution and decentralization, ensuring no one and no place is left behind. Ndo mashoko vari kubuda vari kutaura panapa. Zvimwe zvacho manje chinozonetsa nje kuti pangu panenge pachigadzirwa kana kabridge kadiki kekumusha yake vane kuvainga zvingonyora pasi. Ndo nyaya inenge chingopopota vanhu yekuti nepavhurwa church unoona patonzi president atoenda ikoko ari kuno commissioner zvinhu izvozvo zvotonyorwa pasi. Saka ndo nyaya imwe iri kuitika manje kuti 8,000 projects idzi havasi kubatanidzira futi here nemabhini. Pane kana muchiri kurangarira pane bhini rakambono commissionwa naChinamasa. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri ivo vari kunge vari kunyora pasi kuti pape akazokomishina bhini. Kana zvakungotaurwa panongonzi 8,000 projects, ndeapa project acho vanenge vakunongedzera mabig one. Takagadzira parliament, airport takagadzira chakati, vanenge vakungobata mahombe voti mbudzi interchange trabablas. Saka ndo imwe nyaya iripo iri kuda kuti panyatsoongororwa kuti vanhu vanenge vachiedza kuita sei, because ukada kudziteerera nyaya dzacho uri munhu wekuti wakadhibhadhibha zveshuwa vano kupinda vanotokutaurira kuti aiwa zvinhu zviri kutoita zvese bo infrastructure chichichichi pakaipa, asi ndo nyaya iri kutaurika. So tiri ipapo SPA iri kuisawo statement rayo ichibvuma kuti aiwa zvinhu zvakatotiomera iko zvinezvi, because nyaya iri kuti yakanga iri kutenderera kanyaya zvichinzoni mashops abo here zvinhu zviri kungoningirikana okay, I'm sorry, okay ndo yaisa statement ichitaura kuti aiwa zvinhu zvakatotiomerawo panguva yatiri nei. Takaitawo tuma challenges mufestive imomo nemasuppliers edu. Saka panhu pacho pari kupisa. I think nyaya itakamboitaura kasingaperi kuti vanhu ava zvinoda kuti vakwanise kupawo ma-entrepreneurs HD mukana, because pane zvimwe zvekungoramba muchingotemba nevanhu vekudhara, zvinhu zvofanira kunge zvinoenda zvichifambirana nenguva. Ma-entrepreneur ekare wayaya moita muchikatawo muchipinzawo vamwe vechidiki vanenge vachangopinda vane ma-ideas manyowani, vane ma-products manyowani. I think zvinokwanisa kubatsira. Iko zvine zvipa zvavapa hede unoona kuti kwakatoshayakana nemavheji yacho, asi mavheji anenge achirimwa vanhu vakawanda vanenge vakazara nawo kwachihota uko zvinoitika. Ndichibva ipapo ndiri kuona nyaya ma-MP eCCC panapa vari kubudisa statement, vari kuramba vanhu vakawanda vari kuramba mene kuti Caston Mateo ari kungo akaexplaina Richard Tsvangirai ndakamuona achiexplaina vakawanda, munhu wese ari kungotisa kuexplaina handisirini, handipo, handina kudaro, handina kudidi. Now nhasi panapa pane imwe iri kubudisa pari kunzi it is not true all opposition MPs have endorsed ZANU-PF 2030 nefarious resolution. We have no business in ZANU-PF issues and we refuse to be dragged into them. Honorable Charles Moyo has no right to speak on our behalf and we have issued a statement putting the record straight. We will publish the names of all MP who they have distanced themselves from the statement allegedly made by Honorable Moyo. Anzaiwa tichabudisa mazita evanhu
rambirana nezvinhu zvakataurwa nani nahonorable Moyo. I don't know kuti honorable Moyo ava chavanenge vachiri kusarira varimo muparliament imomo chinenge chichiri chichi, because inini what I believe ndechekuti kana marecords aya akatongointroduced achinzi atoko, unenge watongoti iweweka hausisiri member yeparty, wakubuda pachena kuti watova captured kudhara, wakutosupporta vision yeZANU-PF. Imi makaenda kuparliament kuti muende muno opposa vision yeZANU-PF, muende kuno opposa ZANU-PF, makuenda motanga kuisaidira kureva kuti munenge matove one political party. And apa hapana kana chimwe chekunyanya kuexplaina. Kana vari vanhu vekuti vari serious vanofanira kungokudzwa shamwari iwo tangoona kuti makuda kushanda mese takukurikola, kana uchadzoka uno contesta futi wopinda neticket ravo monyatsa kusupporta vision 2030 muri kuside avoid confusion. But it's a topic for another day, because vanhu vachatanga vanochikhanana. Inini ndangondiuyo nema-updates aya mbudi yeZimbabwe ndichikuzivisa izvo zvinenge zviripo. Munoziva kuti andinonoke ndinobata nguva kuitira kuti vanhu mugare muchiziva zvinhu zviri kuitika in time. So ndisati ndabuda ndoda kusiya muchiteerera audio. I know kuti vanhu vakawanda vanga vatoti ya chiita upedze kutaura, toda kunzwa kuti nhasi kuma-audio kune chii. Munozviziva kuti ma-audios haafa akadisappointa. Zviri zvanhasi da kuti musare makateerera this audio. Mondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Kana muchinge mune something to say, mune zvenyuwo zvekutaura, munosendawo panhamba idzodzo dzinenge dzichibuda pascreen. Sarai muchiteerera this audio, asi musakanganwe kusiya malike this video. Yeah, Magadi Madigma champions. Yes, sometimes I follow all my message taura na vanhu. Ndanchida mbopawo comment yangu inini ma message ndomaona anotaura na vanhu achitaura kuti zvakati. But my comments are going to differ with anyone who give my comment. Never rely on information that comes from any source that comes from ZANU-PF. Hakuna information inobva kuZANU-PF inokupai chiedza chokuti nyika iri kutoreka sei. Ukangoona munhu anouya achitaura kuti chatsuka ZANU-PF yati ZANU-PF yadai, udozwa kuti pane kunyepa kunenge kuri mukati, because ZANU-PF is known for changing the media to suit what it wants. So what we need to do, we don't need to comment, just comment for the purpose. Any strategy that comes from ZANU-PF, it's a dead strategy. Any information that comes from anyone who thinks ZANU-PF will come to help Zimbabwe, that strategy is out. Even nonzo vanhu vachitaura kuti hanzi masisi ma-MP emasisi vati vanoda kuchinja constitution haichinjiwi pabepa, haichinjiwi na-MP plus nomunhu asina kuvhoterwa futi, nomunhu akatenga kuita MP. Wakambozviona zvichiitika iwo kana uri munhu anoteerera uchiteerera ma-discussion aripo ese anoitika, unomaona kupi ma-discussion iwawo okuti iwewe uinde unze kuti shavangwe nhasi adai mangwana Wolfman apinda kana. Ndo zvazvidikamwa nezanu. ZANU-PF lives where there is a lot of confusion. Once you put confusion, ZANU-PF is there. I agree with Chamisa kuti why Chamisa akasiya CCC. It was infested. Ndo kuna kana uchida kuziva kuti muna leader anofana kukurumidza kuona chinhu chakafa obva pachiri. Because what they wanted to make sure that Chamisa is in the mud. Anyure madaka. Akanyura madaka, iwo were right. So what we need to do, we don't need any information that comes from the opposition. Zvakafana munhu anonzi Mavaza, I don't know kuti ndowe anogara chibuya kustudio. Ndopa unozopedzera una studio 7 yakafa. Haungarambi uchisana Mavaza kuti vaMnangagwa vati, vaMnangagwa vakavhoterwa nani? Hakuna munhu akavhotera Mnangagwa. A person who is voted into power will manage the country in a way which is more suitable.